Ara we kuchando. Akawali manje. Bana na wone kwa chibuda. Angobela akufana karamba. But in my first calculation yangu kuti I'm going to be living again. Ndo musona kama isuka nekuchia na kumana. Kati panzi. Isu ndakazope unozoti panzi pakanaka. Chindu waunze. Kata masnuka Chindu waunze unozoti urine. Chindu waunze for the first time. Ndaitoro wabambeda. Andika. Fona hii. Ndakazikoka ushaka. Nopushka. Ndakazolo kuti ndakaziji bambeda. But msiwoyo ka wakatangwa snuka kuyo. Ngenda ngati snuka negona. Ndio mojunga. He's my brother. Yeah, Bob. Background, you know the Joa, not the Jabu, not the Kevi. One house is a basketball. He's a very good basketball. Very boost in 6 hours. That's when we get to know each other. And that bondage, that was 1989, 88, 89. That was that but bondage. even in 1990, they haven't still got basketball. But there's a lawyer. This is Undana, it's a rugby, man. But I'm Dara Max, Jed Mula. Pakaitika pakuzikanonzi basketball. Unzwa? Umbare muno originality yebasketball. Basketball yazikanonzi ndiyo anonzwa soul music but pakazoya Minox. Mad Minox. Na Joa nechichichi. Pakatozikanonzi marata anotamba futi basketball. Unzwa? Vanhu vakatoshandisira kuti marata marata ndoritamba basketball torigoona anozati mufanira muna mucherahondo akana sister akaenda kuengland Pascal akazombairiri muzi neki unoziva uchingotitenisa chete aingogohwesa unoziva wangotesa bhutsu chete ariko here munhu badhirasa munhu uya ariko manje nandinotonayatika kuti muona akachinja Ndine mvura iri pamusoro
Ayo, but then Baba the Moon Pasca is so down low. But then Baba the Moon of the Ayo, chachine msuru chaitambacheka pamakosi. Papa futi mwempana anogara mna Daniel so asenza ne Zimbabwe. Ubaziya badeni manje. Kwana ninginika. Andiri pano tipana manu ka. Pepe wo manu huko kumenda kunze kunyika. Manu, bana manu. Uchita uta kwakwenda kwana moli. Pane mwempana. Pana tu. Pana askana kwana ma pleasant. Pana David mkaza shop. Wamuziya. Ayiwa muna Daniel kani. Ndo kutaura. Steven ka. Angari murefuzo. I said that we need Zimbabwe. Ayo autara bongana ayo amaru. Ayo pane mwaise Marco. Marco. Marco mfupi. Pane pala mna Daniel asenza kwa Zimbabwe akamnyima pia ndakamchatiriro. Kabla lesha kwa izvi. Unyima pia chama. Unabasiya bateni bacho. Unaitamana Lloyd Zimbabwe. Nabongi. Ayo aitosenza Eka mwana maswati kamdeni. Maswati ka. Bongi kamkoma mako kaitamba hoki. Akamnyima pia ndakamchatiriro. Ndakafuna ndakachatiriro ndakatiwe. Zvina zvako menyiwe. Giro. Dependent nazvokumba tozinopa vanhu. Masala sana mpenye. Aita basa chama. Mina basa chama. Ndeka mako nanapo ujuzo wake uyanazo. Nanapo. Wanamseki wapenyere. Shamwana kupendwa mwana. Ndatoboeka ndogatizwa nemukati. Kwa ninja wedu Daniel. Azokera mumakumbare flash. Akatororwa. Pakazotanga mutendeke chitu. Kechitu. Madara.